Vedu, my husband is cheating me with someone. Izvi ndakazviziva ndiri kumusha iye ari kuSouth Africa. Munhu waari kudanana naye, munhu wacho tinogara tese musame village. So pandakazvinzwa ndakakwira bhazi ndikaenda kuSouth Africa. Ndiri murodhi, murume akazviziva kuti ndiri murodhi ndokumutsvagira pekugara uye akatomutsvagira basi. Nyaya iripo, pandakamubvunza akanditi anondida. Kubva pandakauya tiri kurara tese pamba, chikafu ari kutenga, bonde tiri kuita, asi takadzivirira. Kutaura chokwadi zviri kundirwadza nekuti munhu uyu ndinomuziva from same village yedu yekumusha chaiyo kuZimbabwe. Ndikada kutaura nezvazvo, ari kuti iwe siyana nazvo, usabvunze nezvazvo, tozozvitaura kana wabatsirwa, because ndine pamuviri pava kuda kutosvika. Asi machanges avepo, pandange ndiripo, mari aindipa paanotambira nepayslip. Right now ndiye ava kutenga zvese, grocery, mari yave kufambwa nayo. Kune rudo rwakadai here vedu, o munhu ari kungoshingirira kuti ndizvare hangu, then obva aita move on.